Madondo Michael. Gue. Madondo Baxter. Dimi. Tafumani semi yakunde mpango disabu kutafumani. Semi utafumani madondo sabu tafumani. Muno tafumani madondo. Za chaka mele nyari pamberi penyu. Nyaya ndekuda kutora munda wangu yanemboudza kuti tikane mare dadi autaura zvoni madondo Michael achitaura kuna madondo Baxter namadondo Tafumane. Ahora tinze Michael. Simudzai zvisibudzazi Michael. Pamusoro changamira ngati pamudaro mupfupi ndeyekuti pane mai vakanga vakutama musha kwedu kuti ungapota Pfumanei. Mai vacho vakanga vakutama vakatengesa musha wavo uleni 2006. Unonzani mai wavo? Because Mary later. Okay. Mai avatengesa musha takagara 2006 iyoyo 2007 kupera vazoona ndasungiswa kwa Changamire na Bernard Kunda. Changamire ani? Vhekero. Tasungiswa kwa Changamire Vhekero tobva taenda Ishe Vhekero. Taenda kuya uku pakanyorerana kutengeserana kwemusha kuri varipo chibva tanobuditsa pachibva panzi dambudziko riripo nderekuti pari kushota signature yewitness. Kati zvakanaka ikanzi raiti nyaya inyi ndopayamirira ini chimbomira ikuvima ipapa muchigara ipapa tichibva tamira. Mai vaiti isina kupedza kwavabhadhara vakazodzoka. Vadzoka vakauya tichibva taenda navo kwaishe. Taenda kuya uku kwakaenda iye Bernard Kunda namai wangu mbuya Tafumane mai vanondibereka varipo. Bernard Kunda ari nehanzvadzi yake nababa wangu sabu Tafumane. Waenda kuya wakanosvika wakataura nyaya ikanzi yapera watagara penge parina ishe Lawrence Vhekero. Tagara 2014 pakazouya tsamba yakange yakuuya tanomhangarirwazve na Bernard Kunda ari muzukuru kwaishe atoti mhangarira kuya uko takabva taenda sana kuenda kuya nekuti richizwa nyaya yakapera. Mai vakauya takaenda kwaishe kobva mai wangu wachibva wauya nekuti ndi wangu vanorima wasungiswa wachibva wauya kuno kudarira mambo makoni 2014. Wauya kuno kudarira mambo makoni 2014 navo Gunda vaya vakauya vasvika munomu nyaya yakanga yakutaurwa pachibva pazosimuka sabhukanda vachiti ndatumwana ishe kuti vanhu havatiza kutongwa nyaya ingaibodzoka idii itaurwa yangari nyaya yemunda iwowo here ipo pastendi ipapo. Taurawo Right. Waviti iwo pastendi ipapo nyaya yevanhu havatiza kutongwa. Imba yange yaputswa 2 room ngeipo nekuti pane 2 room nekitchen. Imba yange yaputswa saka 2014 ndibva tasvika bva tavaka imba iya ndobva takaendeswa kwaishe. Tasvika kwaishe tabva tauya kuno kuti tobva tadzoserwa uku ndobva takadzokera uku taenda kudare kwaishe ishe akatayo takatobva kudare kwaishe tikaenda pamba ndobva kanoitirwa dare ishe akatigarai vana 2014. Right. Ndamboenda kunotsvaga basa tadzoka gore rapera ndakugadzirisa pamba ndakazoona mwedzi gore rinei mwedzi unoyu ndatumira mukadzi ari kugadzira pamba kuti gare pamba ndobva zvanzi iwo muri kudiwa kwaSamoni yasvika iri kuti mai vari kudiwa kwaishe. Mai vaenda kuya uko wakasvika wachibva vanzi mutauro uripo ndekuti endai munoputsa chii dzimba dzenyu nekuti vanhu pamakapa murugara ndepa baba munini Baxter. Right. Kati nyaya iyi pamunini wagara kumusha tinongowaonawo wachiuya asi nyaya iyi hatizivi kubva vana baba vacho vapei kusvika nanhasi. Baba wakafa 2019 nhasi 2024 ndobva takutanga kudzingwa patiri kugara. Zvakaoma. Tumai wachibva watifonera tikatati adzosere tsamba kwaishe tichauya toenda kwaishe. Mai vachibva vanzi hazviitika kuti mudzosere tsamba. Wakaenda wasvika kuya wakabviswa mbudzi nyaya ikataurwa ikanzi ndai munoputsa dzimba. Tikaona kuti nyaya yekuputsa dzimba haina kunaka.
Ndikasvika ndikaenda kwaishe. Ishe ndauya ndanzwa ndo zvinhu zvakaitika. Toitawo sei inini kuti ndokudza dzimba nyaya munoiziva. Ishe wakati nyaya hawadi hawaizivi yekuti takamboenda 2014 kwaishe. Alright. Tawatati right saka tachikumbirawo tsamba sezvo nyaya yakatongwa pano kuti tiende kumberi nekuti mai akamboya kuno muno wakanzi matiza dare kutongwa. Ishe wakati ndichambotaura nemakurukota angu. Takamirira mhinduro kumakurukota takatonasa munhu yatouyazve yekuti sunga kechipiri kuti takati ibva ipamba apa muri pamba apa tikaenda kudare. Taenda kudare tikanobvisa mari yedare tikatongwa. Hazina kutongwa tiri padare paya zvakazvanzi right imimi nyaya iripo ndeyekuti imi ndimunogara pabhenji tikagara. Nhau iripo ndeyekuti makazvidza Ishe kuti takati ndai munopisa dzimba hamuna kupisa dzimba. Kobva tati tazvinzwa saka pari kudiwa mbudzi nejongwe. Kati tazvinzwa tichikumbira muchimbotipawo nguva yekutsvaga. Pabhuku kwacho kwashe takatosaina kuti mbudzi nejongwe tichatsvaga. Tapedza kudaro tiri kukumbirawo tsamba yekuti tiende mberi. Takabva tanzi tsamba hatikupi endai kumuri kuda. Tanzi tsamba hatikupi endai kumuri kuda. Madi kuti timbotaura naZigauke baba wedu. Zvikanzi hamutauri nawo panapa mauya kuzotaura neni Ishe. Saka tichibva taona kuti zvatiremera nekuti taanherera. Tobva tachiuya kuno kwamambo makuru kuti ndimi baba wedu dai machitotibatsirawo. Mune agreement of sale. Iripo. Baba. Baba. Date 11 October 2006, Nyahonye Secondary School, Reg 8088 Rusape. Ndatengesera musha wangu Thomas Tapfumanei stand yese 2 rooms nemba yekubikira. Ndini Rosemary Meta. ID number 29/088899/29. Atenga Thomas Tafumanei 42/15413/7N42. Neta ubvaisawo signature yake. Rosemary paakauya haana kuzoisa signature. Nakuya kaenda kwaishe. Mamuripo. Inge pari na mai. Wakati kuenda nebhuku anogara kupi Rosemary? Ndisiyi kumusha kwawo kwenu. Pamungadai makaisa kasignature yanyu yepiri. Paakauya muchizoenda naye kwaishe namai. Alright, zvisinei maiona iyo agreement ndio wakaseenzesa nditi. Right. Uyu apa umbowo hake kuti panzvimbo ndepangu. Kubva 2006. Pamusoro imamo. Uyu handitombomuzivi bauya. Panhau dzese idzose dzakutaura. Wendinoziva ndimai wacho. Saka zvakaitika pamusha uyu musha wababa wangu. Ende baba wangu wachiri wapenyu. Is 98 years old age. Inini ndini mutya wenhaka. Right. Zvakaitika apa tete wangu akaita problem yawo kuno kuchiware kuno. That was way back kuna na 72, 76. Vaita problem yawo. Ende baba wangu wakumuvha watenga wakamuka nzvimbo kawo. Akati hanzvadzi chiwa ugare panapa nemhuri yako. Baba wako wakati chii? Akati kune hanzvadzi yawo uya panapa uzogare panapa nemhuri yako. Igare papi? Ipo pamusha pawo ipapo. Usenzese yese minda yangu. Wachipa kunani? Wachipa kune hanzvadzi yawo. Hanzvadzi yawo ipi mai uye? Aiwa. Hanzvadzi yawo
wakapa hanzvadzi yavo unonzi nanzvadzi yavo sevri yamadondo saka sevri yamadondo ndayakapiwa nzvimbo iyo ina baba kuti chief anosenzesa panapa since waita problem musha kwako kuchiwaro sevhi akapuwa right sevhi yapuwa saka sevri yoya ndokurera mhuri yake mhuri ndokukura murume akagadzima rakafa tikamuiga kumushaiko kudao naiwowo sevri yakafa tikamuiga waikopiwa mhuri ingoripo nazvino iripo mhuri zvakazoitika mumwe mhuri andizve akazoenda kunovaka kumunda kuri kutaurwa naiye waniwawa akatohandawo nani namai wake akazoti afa manje mudzimai wake munda iwoyo mudzimai wake wapuwa sevia mudzimai wake maonini uyu afa manje uyu mbunda uyu mudzimai wake manje ndiye akatanga kushamarizana nani nebaba weuyu nokuti akanga ari sapo ndo pakatanga kuvhiringa zvinhu ipapo mati sevia akapani sevria akapa shamwari yake aiwa sevria zvanditi mwana wake ndiakaita sei akanoaka kumunda sevia mwana wake ndiye akandodii akanoaka kupi saka sevia akapa mwana wake ekute enda unoaka pamusha ipapo paakapuwa nababa wanyu exactly ndizvo right sevia mwana wa sevia anonzani Mathias Mathias azoita sei akashaya Mathias but azoita sei asati ashaya pamunda ipapo Mathias akawaka kawantumu ipapo ndokubva azodii paakashayazve mudzimai wacho ndo paakazowirirana nababa saka sevia akapa mudzimai wake mudzimai wake anozani vatende very straightforward sevia nditete sevia ndotete wangu sevia apa mwana wake ainzani apa Mathias Mathias asiya mukadzi wake aripo anonzani ndiye apa Rosemary right Rosemary azoita sei Rosemary ndiazonzwanana nababa weyu aiwa tati azoita hatina uchanzwana naye azoita sei azotengesa sold the property ali akatengesa property kunani kuna baba weyu kuna baba wake huyo kuna baba wako anozani ndosabuta kumali kuna sabu sabu kutafumane oro baba wako iyo wazopani baba wangu inini wakapa Thomas baba Thomas mnakatenga hapa Thomas tafumane mkoma wako kwete baba wako okay jodi sabu kutafumane kana kuti sabu tafumane handiti sabu kutafumane oro Thomas tafumane oro Thomas mwana saka chiri kune saka nyaya yakazombokwira Thomas azosirani Michael Thomas izosirani Michael saka chiri kune zati musore yani ndiri kuona kuti tsora chifamba muri kuita yafa nefamily tree mutange uyu because baba wako iwo wakapa hanzvadzi yako ani kuti wafana kugara hakuna munhu ari kuhwa kumufana kugara baba wako hanzvadzi yako ine right tokomana mwana wako iwo biiti mukomana kana musikana ane right to property yako iyoyo
saka apa hanzvadzi yako iwo hanzvadzi yabereka ndo kundopa chii wana wacho imwe imba oga imba haisiri imba iri directed kwatiri apa hanzvadzi yako tete wenye hanzvadzi yake nitete wedu hanzvadzi yako handiti baba wako wagowa nhaka wari wapenyu ndokupa hanzvadzi yavo mwana wavo noti hanzvadzi yako ndokupa mwana wake musikana nzvimbo iyo uya ugare pai nemhuri yako bvaya nemurume wake. Saka ndiwo wane right yekugara ipapo. Iwewo hauna right yekugara apo. Une right yekundogara pamwe pakasiwa nababa kana paine pamwe pawakakusiyira. Nekuti mese muri wana wababa wako. Hakuna zvironzi mukomana ane right over musikana. Hakuna mutemo iwo. Ando vanzuzisa. Saka uyo ane right yekugara ipapo. Ane right yekusiyira vana vake futi chii? Ipapo. Nekuti zvakaitwa nemuridzi wechii? Wenzvimbo anove baba wako. Urikuzvizwa sabu? Ndimi ani munondoputsa zvakaitwa nababa wake wachipa mwana wawo ipapo. Zvakaitika uyu komana zvese zvakaitika izvo ndingesanda sabhuku zvangu asi hazvinei neusabhuku. Hazvinei neusabhuku. Zvakaitwa nani? Nababa wake. Zvaari kutotaura iye kuti baba wangu ndo akapa chii? Hanzvadzi yangu. Ndomutora kureka anga ari kupi? mukati Aibvepi 7 Kuchiwari. kuchiwari Chiwari. Yakuno. Yakuno mwanangu gara apa. moto wangu aita problem Hazvinei kuti chii asi ndo akatora mwana wawo kuuya kuti ugare apa. Akabva kwaita madevelopment ndokugara ipapo. Akadevelopa futi. zvine nhorova. Saka dare riri kuti pamusha ndepa anzani Michael. Ende hatizodi kunzwa dobongozozo ipapo zvachose. Iwe kana paine auya achikunetsa inhasi hatisi kuripisa wangu. Paine anouya achikunetsa kunyanyanya ari iyewe dare rinenge rakutora mombe nhatu kwaari. Nhasi hatina chatiri kuripisa. Anga asingazivi kuti nhaka inogoverwa vana vese. Anga achizviita mukuru pane vamwe vana. Mutemo wehurumende. Teeresa mutemo wehurumende panhau dzekugoverwa kweestate kuti unoti chii. Hakuna estate kana dei une wana handidiwe. Ukafa unowakomana newasikana. Ndizvo ka. Ukafa wese wane equal share. Wana wako wese. Kana wakarohwa kana wakarohwa. Wese wane equal share. Kana wakangwara usingadi kuti wamuwadye unofana kugowera sezvakaita baba wako wakangwara kuti waiziva kuti wanasikana wavanoviktimized. Wakawagowera wachiri chii? Wachiri wapenyu. Ndowiro rawakaita kuti wakatopa kuti iwe ndepakwako. Saka iwe kana paine waunoda kudarika wamwe wape panhaka yako uchiri mupenyu. Ende kana watomupa zvatopera. Hapana anozoya achitaura kuti izvi ndinogowera nomwe nekuti unenge wakatomupa ipapo. Handiti ndo mutemo wegowera nhaka waakushandiswa mazuva ano. Zvekare zviya zvekuti
zvainzi vana baba munini taimbonge tichiti hama dzaizotora nhaka dzedu zvese zvakatanga kubviswa uchizoya zvinzi law of progenitor varume chete ndo vanofanira kutora nhaka yababa zvakapera zviyai zvinezvi pane nhau yekuti kana ari mukadzi anotora a30 ari mupenyu wana vanotora 2/3 wana azvitaura kuti wana wese nhaka inogwerwa kune chii ende imwe yandutaura sabhuka kuti wewe ngekuti wakafana wakagwa indasazviziya unofanira kutozviziye kuti tsamba yakauya dange wakatora sasabhuku unofanira kuita sasabhuku dange risamba rakatora pfuma nayo ndozvafanira kuite ngoti muna 2006 iri handizivi vanzopawo sabhuku auzi nguva iyo ndingandisanda sabhuku saba iripo iyo 2006 saba iripo iyo kana iko kuma 2006 nyaya payaitongwa yaimbozi kudii da kuzogova ikoko yainzi kudii 2006 kuti agarepo nanhasi achiripo kuti yakatombouya mukaitonga iyo ndo kana yakambouya mitemo yenyika iri kuchinja handida kutaurira kuti kana paine nhau yakatoka kare pfuma yaenda kune chii kare yaenda kune hama wana baba munini pakazoimbwa neria ndo papera paitwa firimu raneria hama dzichiti kana afa dzaiuya dzowa zagireba wana wemufi wese usara wasina chii ndo pakaitwa neria firimu reya hurumende robva yaona ikati aiwa nhaka ngaende kuwana wakomana right gare ndo kubva vakadzi wachema muparliament kuti isu hatisiri wana here vaberekwa nababaiwa mutemo kubva yachinja zvikanzi chii meso munokodzera aiwa but asi mambotaura zvekugwa zveestate okutaura kuti baba wangu wachiri wapi wakagoera apa baba wangu wakati hanzvadzi fanogara ndepapi patiratidze tsamba yawakataura kuti fanogara iwe nati fanogara tiratidze tsamba nozodini tiratidze munhu haungamudziki kwake kauti uyawo fanogara aiwa hawana kumudzinga bo wakamudaidza aiwa ndowakatouya waine problem yavo handizve ndobva zvanzi chichigara apa because kana atobva kwane problem isi kugadzirika ikoko ndobva tichigara apa ndikuri kuti fano wozozonzwinyi kumberi kwacho asi ngatimbotorwe toti sepofano marisapo handizve ndinemba iri marisapo handitanzi yangu inoita problem handizve ndoti fanogara panapa tisobva maproblems ako zvareva kuti zvo atoita netaiti yacho zvareva tati yauya fanogara ndepapi paonemanyorara kuti fanogara apinda zvema handiti ndepapi paapinda apinda zvepamba pangu ndokupendere kuti fanogara nekuti unoenda kukoti otaura kuti ndakanzigara iwoti wakanzi fanogara mutongi anoitonga sei mutemo izvozvi zviri kutaura kuti kana ukatora girlfriend iyo wakaimba nemukadzi wako wekutanga wofa girlfriend ichigara mumba imomo yegirlfriend uri pacho zvise muimba yauri kutaura iyoyo kana musina kunyorerana tsamba yekuti chii but wamubvisa kwaakanga achigara tengesa imba yako uko huya ugare pamba pangu panapa handiti matoita agreement kumubvisa zvinonetsa nekuti ndiwo wamutora ukamuunza ndine zita ranga richinzi Bernard Gunda aimhangara kunashe tichitanga nyaya idzi nditika zviripo ngezvekuti mudzimai paakaenda panga paine wana waakasiya
achienda kudaro haana kundiudza inesa baba munini ndine munin'ina wemufi akaita zvake private hapana agreement iri kutaurwa iyi haina witness hapana anozviziva zvese zvinhu chakakunyorwa private wari 2 hapana munhu anoziva chero munhu wemusha chaiye akaudzwa nezvakaitika izvozvo vike nyaya yavo wari 2 aenda kudaro ndi ndakatanga kuti mhangara ini kunasha isha akauya akanzi iwe watora nzvimbo yemunhu kuchitengeserwa nemunhukadzi haana kuuya nemusha kubva kwakabva munhukadzi uyu haabvumizi kutengesa ivhu rekuno achidzokera kugweru because haana kubva kugweru nevhu ndokutunga kwakaita ndo zvatiri kutaura kuti ndo mutemo wekare murume akafa izvozvizvi mukadzi automatically ndiye achimuridzi izvo zvezvi zvamaisoita kuti vakadzi kana wafa maakuvatorera zvinhu hakuchisina asi pane mwana mukomana pane mwana wakasimba chikonzero chaakatengesera iye mukadzi hatichizivi iyo hanimaiwa wapenyu maiwa wandi wapenyu ngawadaidzeka mai wacho wauye kuti ko makatengeserei wabvunze nokuti kana asara mudzimai ndiye amuridzi wezvasara ndiye anoita zvaanoda nezvasara kana akada imi munoziziva kana kune mawiri ayekuti varungu vanotonyora wiri rake vachita kuti mari dzangu hakuna mwana wangu anodya mari dzangu ngadziende kundochengeta imbwa kana kuti dzinochengete nherera kana kuti dzinochengete madhongi kana kuti dzinodii iyo ndo zvinotobatwa izvo chikonzero chaanenge asina kuwapa pamwana iwo waimushupa akati regai ndidzokere kumusha kwangu ndo zvakabvira handiti nekuti kana baba wafa nhaka inosara kuna mai mai wazofa nhaka yoenda kune wana ende inoenda futi kune wana wapenyu wanenge wafa waya hawana chavanoona panhaka wana wazukuru avo mitemo iriko yakaiswa nehurumende kunaka kwayo kuipa kwayo munotoenda kuparliamendi kuti ichinjini atiwo mitemo iri kushanda izvo zvokuti wana wakasiyiwa wasina musha mai wachiri vapenyu ane zvikonzero munotovadaidza munzwa kuti ngei handiti wazvinzwisa kunda ukafa iwewo nhasi mudzimai wako ndiye anosara akabata yo tsvimbo akabata nhaka yako yese handiti paanenge azofa wana manje wodie wopinda ende panopinda wana wapenyu hapapinda wazukuru kana kuti chii zvawakagoverwa iwewo nhasi uri mupenyu hapana anouya achizvikatanura okay napedza hapana anobhadhara chienda mushando wake hapana anobhadharira okay ndo atoti hapana anobhadharira ishe kana ishe wakakunetsa ane anokunetsa yautaure ndinoziva naye aiwa ndotenda changamire mwezi ndaiona mapurisa asvika mapurisa asvika mbudzi dzacho kwadzasvika pai ishe wataura kuti hapana chaurondobvisa kuna ishe